Madoko. Bo, safe here. Udoti bose ngoma zvekudaro here muzistudari rakakura kudaiso iri. Ndiri kukwata mufana mna wanademu. Haiwe shayo, imbamira izvozvo kaniwewo. Kuno kuti yakuzorerura waiziya. Ende langongo dzakudze kungapedza kutaura idzodzo jaji vanenge vachitokunzwa waiziya. Izvozvo ndiri kuzvinzwa madoko. But uona kamfanami. Mastudani akadaiso aya kaya. Asi kubosera ngoma dzedu dzezvidheneneti waiziya. Anodoka munhu achiroka buruka mweya unoyera. Haiwe muradeyo, seka maniwe mbwa. Handidi zvinzwa futi izvozvo. Hamusi mustudani muno mudhigo lato muchasipero munomu. Ende ziva kuti 2023 takavhura mbeu zvekudaro mukoma wangu. Saka totongofana kukonfesa hapana yakanyanya stereka. But bo futi waiziya. Kona akana musongo wachiona, sorry kani. Mbebhi umachionaka. Zvatongogara zvatongonyorwa kare. Kuti kuchange zvivi zvenyuka zvakasviba setsitu. Iwe jaji avaita vachazichenesa semazaya echando. Saka hapana apa ngatibosei madoko. Tanga imimi. Mwari ndini mwana webosi mabude ndauya kwamuri. Sorry, ndini mudhonho nyoshomoleka tsukunya. Mwari ndakazororera hangu kuti mugore 2023 atabvere handakavhura hombe. Mwari ndauya kwamuri nekuti ndinozoti ndimi makuru wani. Ndimi chibaba chezvibaba zvese zvinosaiza geto izvi. Mwari mundiregererewo nekuti mugore 2023 ndakazongodana nemachembiza ese muraini mangu. Ndakadana namai Mozi, ndakadana nambuya Phineas, ndakazodana namagnori anobika chikokiyana, ndikadana nambuya murenga vaya vanonzi vanhu vanoroya. Ndadaro Mwari ndinoda kurerura kuba. Ndakaba mari mukoma nemuzukuru wangu Rege. Zvakaitika Mwari ndezvoti Rege akauya kumba kwedu akabva sai akabriefcase kake pasofa achida kuenda kutoilet. Ndikabva ndanyundura mostly dollars imomo ndakanopa mai Mozi. Ndadaro baba ndini futi ndakanyundura kamusini kekubikisa machips kaRege ndikanokavharwa nechikombera. Ndiregerero baba ndakanyepera Rege kuti muzukuru wangu mabridge ane chirwere. Mweya wasatani baba wangu andibata. Iko zvino ndashanduka ndave nhume yenyu zvekudaro. Nditumikeso kwamunoda ndinoenda baba. Nditume. Yes aya, zviriko izvi. Good. Ndauya kwamuri kana asi mustudani yenyu inodedzwa ichinzi Chapero. Mwari, hatisi mugoni. Ndauya kwamuri kuzokumbira ruregerero baba nezitadzo zvangu. Baba ndoreurawo kuti ndini ndakaponda vanhu vakapondwa kumajecha kubva mwedzi waAgasti kusvika muna Dhisemba. Baba ndaiti ndikaona munhu achiburuka mukombi, ndaimuforonda ndiri nechekuri. Uye ndaifamba ndakaisa chipuranga muruoko, ndodzipa munhu, ndotora manaisi ese anenge anawo, ndotobva ndabvisika ndakanobosa mangoma. Vamwe vainorarama kumberi, asi vamwe vainofa mudharagodhi. Ndiri kudawo kureurirawo kuti ndini ndakanetsa paoverspew apo, nekutengesa chibage chakazorwa machoko, tichinyebera vanhu kuti imbeu. Ndakatengesera mboya kumagada kujolly juice yepineapple, tichivanyepera kuti iwaliyo kokodzongo. Ndini futi ndakagadzira boots yetayi remota, ndikainyora kuti nai pacorner store. Mwari ndiregererewoka, ndiri kutendeuka zvekudaro. Ndakaemba mustudio yemuzukuru wemufana wangu madoko uyu. Apai nditi ndakatsva, ndakacheukwa netsuro. Ndini ndakaenda naye out kuCleveland, asi anyebera madoko kuti ari kuenda kwaRege man. Amen. Manga musina kundionaka. Ndanga ndiri busy kumeditata hangu ndiri kupurupeti uko. Ndanzwa zvese zvanga muchireurura boys. Haiteng. Murade wewe, indava kaniwo chisaiza geto zvichitsaga-tsaga iwo. Ndokuvhura matext message ari mufoni memumwe munhu kaikoko. Namana. Imi Elder Rege, masina tanga tichitaura yakaya. Tanga tichitaura najaja, kwete newe. Haunobohwa uko, madoko hande. Kuenda kupi? Saka iwewe Godi ndiwe wapedza kuuraya vanhu kumajecha nhaika. Newe Oshomole, ndiwe wakaba mubriefcase mangu kanhaiwe. Ndiwe futi wakapotsa wandirambanisa na grapefruit wangu. Uchinyeba kuti ane chirwere. Okay. Hayo murade kuseka maniwe. Hauna evidence, hauna vidaji. Dhiko lato, ngatitore mabude. Ndosaka ndichibuka gospel zvekudaro, waiziya. Nekuti timu rekuchechi ke, mahypocrites zvekudaro. Saka torurira sei mangwana. Hello. Officer Makarwe. Can you come to the church please? Yes. The big church ka. Kune mhondi nembavha dzaita confession kunoka. Yes, I have the video as evidence ka. Please bring backup ka. Because they are armed and dangerous. Ndwaezva. Mabude, ndaenda. Swatted. Na. Whoa. Kandichada malena. Vanongoda zviri feya. Ndiri kuda vacho vanowandirwa. Vanonzi maplayer. Vanefoni dzinopisa. Dzimwe dzakahaitwa mazita. Bebi rine masasi. Rinonditumanisa.